Ghost account inoshandiswa na Doreen Masomera yaburitsirwa ma inbox avo ema message kuchinze vanopuwa ma 500 rand ekuti vatuke vano. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Imwe ghost yacho aina kuda kuzikamwa kuti ndiani, but ndiyo yazolika machats ku Bitterness family vachitaurana kuti vanopiwa mari and vari kuti allegedly it's Edith Chibamo anovabhadhara kuti vatuke vano. So uyu ghost yalikisa picture yatanga nekuti did you get the money, uyu fungai mtisi anova Doreen Masomera allegedly zvakare ari kuti yes I get 500 rand kanzi ndoza nanga nitida kukudza kuti piwa mari, uyu ndokuti eh thank you mtisi. Okay, good for you, akapiwa na Edith straight here. Ine ndakapiwa 300 rand na Tom. Kanzi yes indakapona Edith e-wallet anga anze atipe ma 500 imwe akadonyora I think uyu ghost ndokuti saka Tom imba vaire mutisi ndokuti udza Edith akupe imwe, uyu ghost ndokuti ndipe namba dzake. Ine ndakapwa 300 ndobva ndaudza Edith hambonetsi ukaenda inbox kwake anobva angokupa mari yako straight. Kukanzi okay saka Tom imbava akati it's just for lunch achinepa. Hanzi imwe ichauya apa anga atotivara vanokupa e-wallet from Dubai inosvika. Kwai wow, that's nice. Chero line rikaita riku South Africa here, because ndoda kuvapa ghost number yangu kwa inoita. Kanzi iwewe uri kupi? Kukanza I'm not in Africa, I'm in Ireland. Kukanzi okay. Zvakare a few days later fungai mtisuya ndokutaura kati damudamu anogara ku South Africa Port Elizabeth Eastern Cape haasi kushanda ari kutoraramisa mhuri nekutuka maititi. Kanzi ndeipi, are you in South Africa? Kwa zviri sei? No, I'm not in South Africa, I just used someone's number to get the money from Edith, I didn't want anyone to know my real name. Kanzi did you get the money? Kwa ndinowana 500. Kwanza alright, ndeipi? Ndiri bongo, ngatipiwewo nema fans ka tiri kurwa wena e-wallet movement, then after iwewe indozoitawo. Tom ari kutodya nazo ndi Doreen usho. Kukanzi aiwa pakaipa wangu zvakaoma zvinhu zvacho, I wish so but you can't tell people what to do. As for me, I don't get anything, it's fine because I love Feli with all my heart and I don't accept anything. Kukanzi even me, but vanhu vari kuuya ku inbox vachingoti itai tikupei mari. Ndikati mbomirai, ndaitoda kutanga ndanzwa kwauri because handidi kumhanyira zvisiririzo. So iyoyo nyaya yekungotrusta vanhu vausingazivi, iko zvino nyaya yamunenge muchitaurirana ku inbox inozongoburitsiwa. Saka vanhu vari kutodya nezita raFeli, vamwe vanotuka vopwana nama 500 rand, vamwe vachidini zvichingoitewa kunzi all in the name of content, but hapana content iri kumbo createwa zvachose. Inyaya yekutoti vanhu vari kuedza kutika mari, iko zvino vari kuti Cat Family iri kuvaconvinsa kuti vaite zvema e-wallet, vave vachitumirwa ma e-wallet nekuti ku Bitterness kwakatanga nyaya dzemaster party. Vanhu vachiita master party, vanhu voya vobvisa mari, vobvisa mari vobeja rana vanhu votoburitsa zvima 2,000-3,000 US dollars. Iko zvino ava vakutoonawo kuti beta vadye nazvo nekuti zviri kudyisa ma netizens awe akati vedweka imibikirwa itisiyei vanhu vari kungotsvaka content, asi vamondo vari kuti I knew they were doing this behind the scenes, it's so embarrassing because they don't learn that machats akadai so anozongobuda. Imi munofunga kuti fungai mutisi chaye anogara here ku Ireland o kuzonyora kuti Ireland hagoni here kunyora kuti Ireland munhu wachiremba uyo ati ari ku Ireland it's a lie, ari mu South Africa futi vedwe musatambise zvivi. Shuwa kutuka madam boss na dzabu mupiwa 300 rand chii chakadaro, kana wafunga kudya idya hono chaiyo wopiwa mari yakatosviba. So vanga vachiedza kuvandirana maghosti maviri aya, asi pane azoburitsa nyaya dzacho dzikazara mumastreets. Saka dei Doreen uyu achirega kuramba achiita zvinhu zvisina maturo, asiyane nekushandisa zita rokuti fungai mtisi, but uyo fungai haasi kumboripotawo
account yacho ari kungorega ichithrive. So guys, do leave your comments on what you think about zvirikuitika. Ndidori nhere kana kuti ndevamwewo zvavo.